Pamsuroi anoitwa manasi ndiye ane nyaya dzanezuro nedzeweekend kunyange dzanasi zvatovamba namanasi navachibanda namanasi navachibanda namanasi navachibanda namanasi navachibanda panotonyeya vanhu kana tavanyeya tonakidza vanhu manasi panyaya unonaka sedopasi kana usati walaika wolaika kufamba namanasi akusi kutaika nyaya tinadzo hopostei chundu chishuvo chedu isu kukukutsaika namanasi navachibanda namanasi navachibanda namanasi navachibanda namanasi navachibanda muri yezimbabwe kaziwai nyaya dzenyu tinadzo ingozivai pane dzati chakupai manje dzemachokwadi dzisiri dzembanje muri yezimbabwe subscribe muri yezimbabwe usipotiriwai muri yezimbabwe mese tinokudai muri yezimbabwe nesunakirwai namanasi navachibanda namanasi navachibanda namanasi navachibanda namanasi navachibanda Fire Ganku, Mr. Buddhas, Ari kunetsa patonas. Pamsuroi Maiva guys kwazvikunwa, ndainzwa ichitaurwa naiye chibanda. Manasi, ndiye ane chimuti, saka imisisi buti. Pakange paita nyaya, ngadzisa kupotse itaramba maya. Nekuti kuna mukoma manasi. One baga YouTube anakidza vari kubasa vari kumba nyangwe dzimwe nyaya dzaitika kuvumba. Please support our YouTube channel muchida kumaketerwa ingoti bata mavideo edu molaika kana usubscribe wakaipa imi vacho vanoita zvigoita manasi team tinokutenda manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya ngadzisa kupotse itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi nyaya menanodziwana kupi dzakaitika kwete dzapfurwa rakapfupi nguva ndiyo inotozoita pfupi aiwa anoziva zvinhu zvake quality guaranteed manake chibanda ukushanda anodislike ndiye akashata zvinokuvhiringa pfugama namata manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya ngadzisa kupotsa itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi Pamsuroi anoitwa manasi ndiye ane nyaya dzanezuro nedzeweekend kunyange dzanasi zvatovamba namanasi navachibanda namanasi navachibanda namanasi navachibanda namanasi navachibanda panotonyeya vanhu kana tavanyeya tonakidza vanhu